Muri yeZimbabwe aiwafadzai Mahere akazojamuka manje notinomona anouya achitaura mashoko ekuti aiwa Zanu PF aiwa kana Mnangagwa vanouya vachipublisha information yenhema asi vasingobuda pachena. Saka pina mashoko aataura bzora nhasi paexendo pake ndokurudzira subscribe like utina on the bell icon. Tambochona mabdates andokupa pano paZim News Live. Utanosvika achiti this country is a joke. How do you give yourselves performance awards when the nation is in the state that it is? You say the Minister of Agriculture performed best, and yet, number one, Zimbabwe faces a hunger crisis. We have a food insecurity, so great crisis that it resembles nations at war. They lied that Pfumvudza was a success, yet it was a failure. And up number two, there is no security of tenure on agricultural land. Farmers do not have title deeds. Anoendera mberi oenda futi pa number 3 oti the commercial farmers compensation crisis is yet to be resolved. The illegal unenforceable agreement that was signed has not been implemented. Though mashoko anochitagwa panapa nafadzai Mahere achiti aiwa government inoyo publish kuti Pfumvudza aiwa yanga iri a success, nyika yane food security, asi kana nzara yazouya havakwanisi kuzopa vanhu chikafu. Anoendera mberi achiti aiwa vanhu vanangana matitle deeds, mafarmers acho ari kutorerwa mafarms acho, saka nyika inongobudira papi. Ndo mashoko ari kuitwa nafadzai Mahere aya. Muri yeZimbabwe tiudze mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro mashoko aiwa achitagwa nafadzai Mahere? Pindai comment section medu, musangana subscribe, kulike, on the bell icon. Tinamochana mabdates anokupa pano paZim News Live.